ya uyai titange manje, nguva dzacho ndidzodzi. Eka ngatiiteka tione, time dzatotisiya kaidzi. Naimi, zvimbori zviriko zvamuri kutaura nezvazvo. Pane project kayatoda kuita, ikabudirira toita tobuda nenyika. Program yamunoitawo imi vakomana vembatuti nemutoriro ndeye iyoyo. Makurima howa here kana kuti makurima makaroni? Haiwawo, kana zvikatofamba bhoka toita kutorima poloni. Kana mazai tienda kutomachira sezvatinoita mbambaira kana mapotatoes. Haiwawo, ndozvamunganigarisa panapa here izvozvozvo, zvokuti munditaurire nyaya dzemutoriro munomu. Rega ndiende zvangu ini. Aiwa kana asikana, apa tiri kuita kamari yesauzi yekuti tinenge tichiruwa madhiri ekuwanzira vanhu mutaundi. Kana wapedza wotipa mari waibata. Saka tichitoudza kamunhu zvemasokisi akaboka. Tapedza kudaro anofanira kutibhadhara futi waibata. Naimi, makakwana here imimi? Right, takutotanga so. Iwewe Geti, mazino anenge mapadza evaroyi. Akosibi anenge piki yatimba ndove. Pfungwa 2 dzinenge dzehuku dzinongofunga kudya nekurara. Inini handisuda zvekuchinyirana nemi vakomana imimi. Aiwaka, tiri kutokufamba zvamanje manje. Kana tapedza unofanira kutotibhadhara because ihasera yatiri kutoita iyi. Muromo unenge wegaro waibata. Newewo, huro unenge wefurira mudenga. Iwe, zvimaoko zvine manga kunge munhu akakura achifukira nyimo wanzwa. Right, zvakunakidza manje. 4 kuna Chikombera, 1 kuna Geti, handechoti. Ndosaka wakadhungwa nemota yemahure wakabva wati pasina kisa handimuke. Kwewo ndosaka wakatsikwa nemota yemaplayers ebhora, ukati pasina pena handimuke. Kumba kusina vanhu, bvapo. Iwe wakutondipinda pesenari kapo, hausi wakundijairira here, ndogona kutokuputitsa so. Saka waremerwa kaChikombera, game over. Ndiwe wakutofanira kubhadhara mari kuna Geti nekuti akuremera.